Kazuwai vana vaMwari, nhasi ndinokuchingamidzai kumusangano wedu wematumba. E, tose tiri kwatiri kunzvimbo dziri kure nepedyo, e, mativi mana enyika takatarisa chirongwa chino kana takateerera chirongwa chino, ndinoda kukuchingamidzai kusevhisi yedu yezuva ranhasi. Ndinoda kuti tiite zvinhu zviviri mukati mezuva ranhasi. Wana Bhaibheri rako, wana chipepa chako chekunyora mavhesi. Usatendera sevhisi ino kuti ipere usina zvawanyoravo kuti ugosara uchizviverengera wega. E, tiri kuendera mberi nedingindira redu rinoti kutenda kunokurira. Ndinoda kuti ndikuzivisei nhasi ari kuti e, ari kutaura kwatiri achishandiswa naMwari. E, nhasi tina Pastor Mukwada ndo vachange vachitaura kwatiri mukati mezuva ranhasi. Tisati taisa nguva kuna Pastor Mukwada, ndinokumbira tose kwatiri kuti tive tipinde munguva yekunamata. Ngatitsinzinei tinamate. Baba vedu vanokudzwa, vanogara nekusingaperi, vari kumusoro kudenga. Iyemi Mwari makatirongera musangano uno nenzira ino. Ministai kwatiri, taurai kwatiri kuburikidza nenzira dzose muchishandisa mutauri wenyu mukati mezuva ranhasi. Pamunotaura kwatiri Mwari, zvakawanda zvinotikanganisa kunzwa shoko renyu, zvimwe zvinetso zvoupenyu zvinotiremera, zvinotitorera mufaro, titakurirevo mutoro uwoyo. Hapana umwe kana shamwari inogona kumira nesu munguva yekuomerwa. Tarasikirwa nehama zhinji nekuda kweCovid-19. Vamwe hatina mufaro, vamwe hatina kugadzikana. Iyemi Mwari vari kumusoro kudenga, pamunonge muchitaurawo nesu, tipei vimbo yakasimba nekutenda kwakaperera mamuri, tigone kukunda mukati menyika yechitema. Ndiwo munamato wedu Mwari, muna Jesu Kristu. Amen. Ndinokuchingamidzai mose muzita raJesu. Toda kutenda nemusangano wedu uri kufambira mberi zvakanaka. Mwari ari kutaura nesu nekutogadzira wekuponeswa wachipona. Saka panguva ino toda kudzidza chidzidzo chedu kubva kubhuku raGenesis chapter 31 ndo kwatinenge tiri kunyanyisa kuwerenga ikoko titsvage zvidzidzo zviri zvitatu zvinotibatsira kuva neukama hwakanaka naMwari. Verse 1 to 3. Zvino akanzwa mashoko avanakomana vaRabhani vachiti, Jakobho watora zvose zvaiva zvababa wedu, akazviwanira pfuma yose iyi kune zvaiva zvababa wedu. Jakobho akaonawo kuti chiso chaRabhani chakanga chisakaita kwaari sepakutanga. Jehovha akati kuna Jakobho, Dzokera kunyika yamadzibaba ako nokuhama dzako, ini ndichava newe. Jakobho ndiye uya mukomana anotora udangi hwamukoma nekunyengedzera. Dhiri iri akanga arironga namai, then apedza ndopaanonzi kana mukoma wako Isau akasvika pano, nhasi hapangadyi rinopisa. Saka zviri nani utize uende kwaLabhani. Labhani yakanga iri hanzvadzi yamai wavo Rebheka, saka iye ndokuita saizvozvo asvika akagashirwa mumusha umu. Ndokuzowirirana kuti aizoshanda kuti apiwe mudzimai. Pane kakuchitana kakaitika. Handina nguva yekutsanangura nhoroondo yekugara kwaJakobho kwaLabhani, but toda kuona paasvika nezvaakazenge awana pfuma nezvimwe zvakadaro. Mukatoverenga chapter 30 inopera iri kutsanangura Jakobho amunhu mukuru akanga ane waranda nawarandakadzi, pfuma yamakamera, mbongoro, e, mbudzi nezvimwe zvakadaro zvipfuwo kuratidza kuti akanga amunhu mukuru zviri kutuma kuti matangiro echapter 31 titsanangurire zvakanga zvakuitika kuti paakatanga kupfumira saizvozvo bhaibheri ndo parakutaura e, rimwe zuva akanzwa achinyeyiwa nevanakomana walabhani vachiti jakobho watora zvose zvakanga zviri zvababa wedu paari kunzwa vari kutaura zviri kuratidza kusafara kwavo e, nekubudirira nepfuma yakanga yana Jakobho wari kutarisa mauriro aakanga akaita ende sekunge zvakanga zvisina kukwana ari kucherechedza ndokuona kuti even fesi yaLabhani yakanga isakaita kwaari sapakutanga yakanga yashanduka. Upenyu vanhu vanotida pamazuva ekushupika paunogonawo kutanga kupfumbira nekubudirira wakawanda wanosotwa ndozvatiri kucherechedza zviri kuitika but kuratidza kuti mwari akanga ari kusaidhi remukomana uyu munguva yekunyeyiwa nevanakomana valabhani vari kusvotwa nekubudirira kwajakobho nechiso chalabhani chikashanduka vhesi 3 tiri kuona mwari achimushanyira ndopaanotaura naye kuti jakobho zvaringana Chisimuka udzokere kunyika yamadzibaba nekuhama dzako, ini ndichakutungamirira ndiwe newe sekukutungamirira kwandakaita. Saka tiri kuona kuti Mwari e, akanga ari kudivi remukomana uyu, zvisinei kuchinjirwa chiso naLabhani, zvisinei kuwengwa newanakomana waLabhani. Saka izvi zvaitika, anogara pasi nemhuri yake ndokutaurirana zvaakanga aona nezvaakanga anzwa nezvakataurwa namwari wakawirirana kuti zvataurwa namwari ndozvawaizoita kuti watame mukati menyika iyi wadzokere e, kunyika yajakobho zvakaitwa here e, izvozvo verse 17 to 19 chapter 31 yagenesi iyeye inoti ipapo jakobho akasimuka akatasvisa vana wake nawakadzi wake pamakamera akatora zvipfuwo zvake zvose nefuma yake yose yaakanga aunganidza, zvipfuwo zvaakanga apfuwa, zvaakanga aunganidza paPadhani Arami, kuti aende kuna Isaka baba wake kunyika yeKenani. Zvino Rabhani wakanga aenda kundoweura makushe amakwai ake. Rakeri akaba chifananidzo chainamatwa chababa wake. Kureva kuti e, Jakobho nemhuri wawirirana kuti isu takuenda. Bhaibheri riri kutsanangura kuti akasimuka akatora nekurongedza zvese zvaakanga aunganidza zvaidaidzwa muzita rake ari kwaLabhani, hakuna kana one chaakasiya. Toda kunditsanangure pfungwa iyi hama dzinodikanwa, kuti nesuwo takadai e, sevana waMwari tiri mukati merwendo kuenda kuKenani yekudenga. Ende patinopinda mukati merwendo urwu, usasiya chero chinhu one kwaLabhani, rongedza zvose. Padambudziko rine vanhu vakawanda dziri nhengo dzechechi nderekuti pawakauya, wakauya iwo nemadzimai awo, wakauya iwo nemhuri yawo, but one zvawakasiya kwaLabhani. Kana ukasiya zvinhu kwaLabhani, uchaenda panyama asi pfungwa dzosara dziri kwalabhani saka zvinokubatsira kuti uende panyama nemupfungwa rongedza zvose usasiya chero chinhu hwani kwalabhani dzimwe nguva chinoita kuti panotaurwa nyaya yezvegumi nezvipo zvibaye mwoyo yedu mukati mesangano imhaka yekuti patakauya kuchechi takauya isu asi homwe dzedu zvikwama zvedu pfuma yedu yakasara iri kwalabhani jakobho ndo chinhu chaakanzwisa ichocho akati handisi kuzosiya chero chinhu hwani ndosaka ari kurongedza zvake zvese but patinorongedza zvedu zvose kuti tipinde mukati merwendo urwu kuenda kunyika yamadzibaba ungwarire chinhu ichi kuti zvekwalabhani siya zvakadaro nekuti vhesi ya19 iri kutsanangura rachel umwe mudzimai aidikanwa najakobho ari kutora chifananidzo chainamatwa nalabhani akaenda nacho saka tiri mukati merwendo rwekuenda kudenga waripo wana Rachel pakati pedu wane zvekwaLabhani zvawakatora. Maybe ndandiri kuedza kutarisa pfungwa iyi kuti Bhaibheri riri kurevei pariri kuti akatora chifananidzo chainamatwa naLabhani. Chaingo here chinhu changa chakawezwa chaichengetwa muimba yaLabhani? Aa, kana bhaibheri riri kutotaura kuti chinhu ichi aichinamata zviri kuratidza kuti chinhu chaaivimba nacho chaaitenda kuti chinomuchengeta chinhu ichi saka changa chiri chinyi dai kwakuri kuti ilanguage yanhasi iyi ndiri kutofungidza chiri kutaurwa ichi chiri kutorwa narachel chakanga chiri chikwambo chitokorochi chiri kutaurwa ichi chidhoma nekuti wakanga waudzwa mukukura kwavo kuti wanangu izvi ndo zvakakuchengeta izvi kutororwa kwamaita ndizvo izvi saka pfungwa dzaracho dziri kuti taakuenda kunyika yavatorwa kusina watinoziva kunze kwajakobho murume wedu yeti baba wakatiudza kuti ndo zvinotichengeta ndo zvakatirera eh, kusvikira patasvika saka chinondichengeta chii kwataakuenda dzimwe pfungwa dzikati ndakuchitora dzimwe dzikati haiwa kodhedho akazviziva dzimwe dzikati ndakuchitora kusvikira pfungwa dzekuchitora dzakunda akachitora eh, kuti aende nacho ngaticherechedze pavhesi 22 kusvikira pavhesi 25 zvino nomusi wetatu rabhani wakaudzwa kuti jakobho watiza iye akaenda nehama dzake akamutevera rwendo rwamazuva manomwe akandomubata kugomo regiriyadhi Mwari akauya kuna Rabhani muAramia pakurota usiku akati kwaari, Chenjera kuti urege kutaura kuna Jakobho chinhu chakanaka kana chakaipa. Rabhani akasvika kuna Jakobho, zvino Jakobho wakanga adzika tende rake mugomo, Rabhani nehama dzake wakadzika matende awowo mugomo reGiriyadhi. Saka watorongedza wakaenda. Bhaibheri riri kutaura kuti Labhani akatozoziwa kwapera mazuva matatu kuti hazviripi, ah, Jakobho nemhuri yake waenda, ende waenda hawana kuoneka. Kuda ndokutarisa zvinhu zvake kuti zvakakwana here pazviya zvikwambo nezvitokorosho, ndokuona kuti zvakashata, ndokutorana namachinda ake kuti wateere Jakobho. Bhaibheri rati wakazomubata after 7 days. Chiri kuita kuti Jakobho wamubate chii? Nemhaka yekureba kwerwendo rwawakanga wari kufamba, zvaisaita kuti wafambe rwendo urwu nezuva rimwe chete. Saka waifamba achizorora, nekuti rangarai, taona paya akanga ane zvipfuwo, makamera, mbongoro, mombe, hwai, mbudzi nezvimwe zvakadaro, aine madzimai pamwe nevana. Saka kuti afambe achisvika kahwani zvaisaita, saka waifamba wachizorora. But ndiri kuda pfungwa iyi kuti pawari kuenda, chiri kuita kuti wazorore pagomo iri reGiriyadhi chii? Mukaverenga zvakanaka zvinonzi vana waIsraeri pawanofamba wachibva kuIjipita wari kuenda kuKenani, wakati wasvika paGiriyadhi, wekwaRubheni newekwaManase wakati, musatitendera kuyambuka rwizi Jordhani urwo, nekuti tacherechedza kuti Giriyadhi inzvimbo yamafuro manyoro. Saka Giriyadhi yakanga iri nzvimbo yamafuro manyoro, yakanga ine nzizi dzemvura dzaiwerera gore rose dzisingapwi, paine michero yakawanda yakasiyana-siyana. Saka Jakobho asvika ipapo, chero akanga ari mukati merwendo kuenda kuKenani, but akayevedzwa nekunaka kweGiriyadhi, zviri kuita kuti adzike matende ake ipapo nemhaka yekunaka kwenzvimbo. But paGiriyadhi ipapo ndo paakabatirwa naLabhani. Regai ndikuudze hama dzinodikanwa, chero patiri mukati merwendo urwu rwekuenda kuKenani, usafurirwa nekuyevedza nekunaka kweGiriyadhi. Chero rikanaka rikaita sei, zivai kuti Giriyadhi hauzi musha wedu. Kwatiri kuenda kuKenani, mukati mepasi rino wakawanda wamwe dzakanga dziri nhengo dzaisimbira mukati merwendo urwurwu. Kuprayer band ndokwaiwanika wachiimbira mumakwaya, wachisimbira mukati mebasa raMwari. But dambudziko nderekuti wakawanda wanhasi wazorora paGiriyadhi. Rangarai kuti Giriyadhi handiwo musha wedu. Kwatiri kuenda kuKenani, mukati mepasi rino, chero Mwari akakukomborera ukaita basa riri kubhadhara zvinhu zvakaoma kudai, but zivai kuti ndezvepaGiriyadhi, handi musha wedu. Usazorora paGiriyadhi, ndopaunobatirwa naLabhani. Saka ndozvatiri kucherechedza izvozvo. Ende pane pfungwa yandaona iri kunzi paakauya Labhani uyoyo pagomo reGiriyadhi, hwakanga huri usiku. Usiku ihwohwo Mwari akachinyatsonzwisa kuti Labhani ndiani. Rangarai kuti paya tataura kuti ndiye uya mudhara wezvipamwe nezvitokorosho. Saka nekurwadziwa kwezvakanga zvaitwa naJakobho kuti aenda newakunda wake asina kuoneka, aitoti uyuyu ndodhira nayo, ndomudhilita uyu. Mwari akafunga kumurwira, ndosaka ari kuuya kuhope kuzotaura naLabhani. Akati, Labhani, handidi kuti utaure naJakobho chinhu chakanaka kana kuti chakaipa. Ende pazviri kuitika, zviri kuitika usiku ihwohwo, but Jakobho nemhuri yake wari mugomo, hawasi kutomboziva kuti chinhu chiri kuitika. Mamuchiziva here kuti kune hondo dzakawanda dzatinorwirwa naMwari usiku takarara? Mwari pamwe dzaasingatombotenderi kuti tione, nekuti Labhani kana achiuya haukuudzi kuti ndiri kuuya. Chero wari vachitishanyira usiku takarara hawatauri, wanongouya. Manje nekusanamata kwatinoita kuti tinongorara, chii chinotichengeta muhondo iyi naLabhani nezvakawanda zvaangadai ari kuronga kuita mukati mekurarama kwedu? Wakakomborerwa wanogara wachiisa upenyu hwavo muna Mwari kuti agone kuwachengeta. Verse 26. Zvino Rabhani akati kuna Jakobho, Waita seiko iwe, nokuti wandinyengedzera, ukaenda nawakunda wangu? Wakaita sewakatapwa nomunondo. Watizireiko pakawanda, ukandinyengedzera? Wakaregerereiko kundiudza, ndikakutendera kuti uende nomufaro, nenziyo, nengoma, norudimbwa? Hauna kunditendera kuti ndisvete wanakomana wangu nawakunda wangu. Zvino waita sebenzi. Vhesi 29, teererai vhesi 29. Ndine simba paruoko rwangu rwokukuitira zvakaipa, asi Mwari wababa wako wakataura neni usiku wazuro, akati, Chenjera kuti urege kutaura kuna Jakobho kana chakanaka kana chakaipa. Ndoda kuti ticheredze pfungwa iyi. Zvese zvazotaurika kwaedza, wasangana Jakobho ndopaazomuka ndoti, ah, mugomo tawanda. Then Labhani ndopaakutaura naye kuti saka chii chawaita ichi? Uri kuenda newakundo wangu sekunge wakatapwa nemunondo, waita sebenzi. But pfungwa yake haizi ipapo, ari kuti Unoziva here kuti ndine simba muruoko rwangu kuti ndikuitire zvakaipa? Ukaiverenga muchirungu inoti, "It is in my power to do you harm." Mashoko ayaya ari pavhesi 29 aya, usadherera kana ari kutaurwa nemunhu ane zvikwambo nezvitokorosho. Paanoti ndine simba rekukuitira zvakaipa, anotoziva kuti zvinoshanda, zvinogona kuvhirikidza, but ataura izvozvo ari kuti tenda Mwari wako. Saka mukati mekurarama wakawanda tinofungidzira kuti Mwari haagoni kutichengeta kuvaroyi, kumweya yetsvina nezvakawanda zvakasiyana siyana, yet Labhani ari kupupura kuti ndiMwari akurwira usiku iwewe. Saka mukati mekurarama zvakanaka kugara tichiisa upenyu hwedu kuna Mwari nekumunamata, tichikumbira kuchengetwa naye, nekuti hondo dzedu dzakawanda dzatinorwa. Dai waroyi kumusha kwenyu wapiwa mukana, pamwe pacho waitotaura kuti wachitofungidzira kuti iwe wakatoromba kudarika iwo, nemhaka yekurwirwa kwedu nekuchengetwa kwedu kwatinoitwa naMwari usiku tiri kutsi kwehope. But chero ari kutenda Mwari wako nekundi akuchengeta, otherwise ndingadai ndakapedza newe. Pfungwa yake iri pavhesi 30. NdiLabhani mumwe chete achiri kutaura uyu. Zvino kana wakada kuenda hako, zvawakanga uchishuva zvikuru imba yababa wako, wagobireiko waMwari wangu? Saka Labhani chiri kunyanyisa kumupa simba rekuteera Jakobho paazomubata papera mazuva 7, chaari kutsvaga zvinhu zvake. Kati merwendo urwu, hama dzinodikanwa, rwekunamata, kana chida kuti tinamate zvakasununguka zvisina kunetswa nemweya yetsvina, musagara nezvinhu zvadhiabhorosi. Ngatirame upenyu hwakasununguka, hwakachena pamberi paMwari, nekuti Labhani ari kutoda kuti iyo kana wanga washuwa kuenda, nekuti waishuwa zvikuru imba yababa wako, zvinhu zvangu watorerei? Saka tikagara nezvinhu zvasatani nekugara nezvinhu zvemweya yetsvina, zvinoita kuti mweya yetsvina irambe ichiita teki teki nesu usiku. Hatirari, anenge angori madzikira, uchiona zvisingaonekwi nevamwe nekumhanyiswa. Dambudziko pamwe imhaka yezvatinochengeta zviri zvadhiabhorosi. Saka zvinoita kuti tirame upenyu hwakasununguka husina kuneswa. Kana tarara, tinofanira nyatsorara pasina kuneswa mukati meusiku. Musagara nezvekwaLabhani. Ndopfungwa yatiri kucherechedza iri kutaura kuti Labhani chaaida zvinhu zvakuti handikurambidzi kuenda iwewe, asi iwe nekuti wanga uchishuwa kuenda uchifunga imba yababa wako, zvinhu zvangu watorerei? Jakobho akapindura pfungwa iyi. Teererai kuti anopindura chiri in verse 31 to 35. Jakobho akapindura akati kuna Rabhani, "Nokuti ndakanga ndichitya, nokuti ndakati, zvimwe munganditorera wakunda wenyu nesimba. Iye wamungawana ana waMwari wenyu ngaarege kurarama. Zvino hama dzedu dzichiriko, natsai kutsvaka zvinhu zvenyu zviri kwandiri, mugozvitora." Nokuti Jakobho wakanga asingazivi kuti Rakeri akanga azviba. Zvino Rabhani akapinda mutende raJakobho nomutende raRiya nomutende ravarandakadzi vaviri, asi haana, kuwa, haana kuzviwana. Ipapo akabuda patende raRiya akapinda patende raRakeri. Zvino Rakeri wakanga atora vamwari akawaisa muchigaro chekamera, akagara pamusoro pazvo. Rabhani akabata-bata pose mutende, asi haana kuwana, haana kuzviwana. Iye akati kuna baba wake, "Ishe wangu ngaarege kutsamwa, nokuti handigoni kusimuka pamberi penyu, nokuti mutoo wakadzi uri kwandiri." Iye akatsvakisisa, asi haana kuwana waMwari. Saka Jakobho abvunzwa kuti nemhaka yei iwe uri wangoshuwa kuenda, zvinhu zvangu watorerei? Ndopaanopindura kuti ini chaita ndiende ndisina kuoneka, ndaitya kuti pamwe maizonditorera wakunda wenyu nesimba, but chiri tese takakwana panapa. Tsvagai zvinhu zvenyu zviri kwatiri muzvitore, ende kana zvingaitika kuti kune wamawana anazvo, ngaarege kurarama. Chaita kuti ataure pfungwa iyi, Bhaibheri rati nokuti anga asingazivi kuti Rachel ndiye akanga azviba. Muupenyu usakurumidza kutonga uchifungidzira kuti makachena mese. Statement yaiurayisa mukadzi iyi, but ari kuitaura mukufungidzira kwakuti takachena tese. Saka zvitaurwa dza muchechi menyu upombwe, muchechi menyu mbavha, usakurumidza kuzviramba uchiti ha, kana pakawanikwa akadaro ngaarege kurarama. Unourayisa vanhu. Hatizi tese takachena. Pese patiri mukati merwendo rwekuenda kuKenani, chero vana Jakobho vanhu vaMwari waripo, wana Liya vanhu vaMwari waripo, asi vana Rachel wane zvekwaRabhani havashaikwi. Saka tinofanira kuziva izvi. Saka ukaiti iwewe anazvo ngaarege kurarama, unourayisa chechi yese, nekuti hauzivi kuti munhu ari pasaidhi pako uyo zvii zvaanazvo. Nguva yese iyi Jakobho ari kutogara nemukadzi mumba ane zvikwambo nezvitokorosho, but asingazive, asi Mwari aiziva. Paari kupiwa mvumo iyi yekutsvaga, Bhaibheri rati akapinda mutende raJakobho akazvitsvaga akazvishaya, ndokupinda mutende raLiya akazvitsvaga akazvishaya, ndokupinda mutende ravarandakadzi akazvitsvaga akazvishaya. Chaita kuti chimwari ichi chishaikwe mumatende aya imhaka yekuti changa chagara chisimo. Then ndopaanozouya pekupedzisira mutende raRachel uye awanzi neBhaibheri ndiye akanga aba zvimwari izvi zvaLabhani. Paakaziva Rachel kuti mutende mawakuiwa ndemangu, Bhaibheri rati akachitora akachiisa pamusoro pechigaro chekamera ndokuchigarira. Labhani paakuzopinda, Bhaibheri rati akabata bata pose pose mutende asi haana kuzviwana. Chiri kuita kuti achishaye chimwari ichi hakuzi kuti chakanga chisipo but imhaka kuti chavigwa. Kana ndaingadawo kubvunza vamwe wedu tinonzi mamembers in good and regular standing but ishuwa here kuti you are good and regular nekuti zvinoita kuti munhu apiwe senja kana dismembership ndezvabuda pachena kwete zvakavigwa saka wakawanda vanonzi vari right sarachel anga asina chaaipomerwa chinhu chakatotsvaka chikashayikwa mukatoverenga nhoroondo yacho inotsanangura kuti eh, labhani achishaya jakobho akapopota kuti saka mamuri kupopoterei nemhaka yemauya nehukasha muchindipuma kuti tatora zvinhu zvenyu but chakanga chiripo chinhu ichi saka kuna vanhu vakawanda vanonzi vari right but anoziva kuti munhu ari right ndimwari wekudenga nekuti wakawanda wedu tine zvakavanzika ende unoita nezvese zvaunokwanisa nazvo kuti chisabuda pachena manzwa here matauriro arachel mutende make pamapindwa kuti chitsvagwe ari kutotaura baba zvikadzi baba musatsamwa chero ndikasasimuka pandiri nekuti ndiri kumutoo zvinyanyi kuudzwa nababa izvi but ari kuzvitaura nekuti ada kuiga chakavanzika chake munhu kana ane nyaya dzake ukaona pamwe pacho language inogona kuratidza kuti ane zvaari kuiga uyo saka ndaingada kubvunza pawakagara ipapo wakanditeerera mukati menguva inoyi wakachena here pamberi pamwari zvakadaro zvekuti chero zvikasazikana najakobho zvikasazikana labhani muridzi wazvo ari kuzvitsvaga kana mwari ari kukutarisa wakachena here pamberi pamwari upenyu hwechikristu dambudziko ratinoita wakawanda wedu nderekuti tinoraramira vanhu tisingararamiri mwari ari kudenga estatement ndakaverenga mune rimwe bhuku rakanzi the great controversy rinoti kana ngirozi dziri kurekodha kurarama kwedu kwezuva rimwe narimwe dzinorekodha with terrible exactness kuraizvo kuti tinogona kuwanzira vanhu asi kwete mwari nekuti rekodhi yacho anenge anayo ndiye anoziva nezvakavanzika saka kana takurarama upenyu hwechikristu ngatiraramire mwari kwete vanhu nekuti vanhu wane zvavanogona kusaona wakati kupembedza kuti uri munhu ari right but usingapupurirwi izvozvo pamberi pamwari wakawanda vamwe wataifungidzira kuti makristu akasimbira waparidzwa nemukurumbira tikafungidzira kuti waimbiwa nemukurumbira but pamberi pamwari wari kutorwa sarachel kuti uyu ane zvaakaviga zvekwarabhani kusvika riini mudikani tiri kurarama muchimiro ichi chekurarama munguva yekunetswa nemweya yetsvina asi tateki teki nesu nemhaka kuti tine zvatakachengeta but kuvanhu tichiita sekuti tiri right raramira mwari ari kudenga nekuti ndiye muridzi weupenyu hwedu ndiyezve achada kutiponesa sechechi chainongogona kuchengeta mazita ichitaura zvainoona kuti wakuti uri right kana kuti hausi but zvichibhesa pane zvavanoona zvisingaonekwi izvozvo nezvamwari muimba anoti zvemumwoyo tichaziwana saka kwanhasi hama dzinodikanwa hatiraramiri wanhu nekuti wanhu unogona kutofungidzira kuti right une denga but hakuna kana one ane denga ane denga ndimwari ari kudenga uyu saka iye ndiye watinofanira kuraramira nekuti kwaari hatina chakavanzika rima nechiedza zvakafanana masikati neusiku zvakafanana saka handigoni kunyengedzera pamberi pake ndoita sekuti ndiri right kuvanhu but ndisiri right kuna mwari izvozvo izvo ndo inonzi chavagona hapana nekuti hatigoni kubraiba mwari hatigoni futi kumupofumadza kuti angotigashira achiti tiri right isi tisiri saka tikazvimisira kurarama mwari ari kudenga eh, kumuraramira ndozvinotibatsira kuti tigone kusema zvakaipa zvose nekubvisa zvakawanzika tichireurura nekubvuma kwaari kuti agone kutichenesa nekuti iyeye ndiye anoda kutiponesa upenyu hwako ndiwo unouziva zvawararama nezvakawanzika zvisingazikani nemurume wako zvisingazikani nemudzimai wako zvisingazikani nevabereki wako zvisingazikani nevana wako kuna mwari anozviziva bvuma pamberi pake kuti ugone kuponeswa. Kana wadaro kudenga tinoenda, nekuti denga nderevatadzi vanobvuma, kwete kuviga saRachel. Saka kusvika rinhi uchiviga? Saka ingogadzirisa, kumbire Mwari akutsvenese nekukugadzirisira nyaya iyi kuti tive kuponeswa pakupedzisira. Dai Mwari akombora kuverengwa kushoko rake. Ngativhare maso edu mumunamato. Baba edu ekudenga, maita henyu nekutaura nesu, tikacherechedza kuti dambudziko redu nderekuda kuraramira vanhu vane zvavasingaoni, tichitadza kuraramira imi Mwari munoona zvose. Saka tiri kuuya pamberi pechigaro chenyu, imi Mwari munoziva zvakavanzika. Kune zvatakaviga zvemakore akawanda, tauya pamberi penyu tichibvuma kuti mutibatsire nekutipa simba. Shungu dzedu ndedzekuti wakachena pamberi penyu, kuti tisaparara tiri muzvinhu izvi, asi tigone kuponeswa nekuti toda kusvika kuKenani. Maita Mwari nekuti matinzwa, muzita raJesu takunamatai. Amen. Vanofamba naJesu, vanofamba naMambo, akakunda miedzo panyika. Akanzi naSatani, chinja mabwe ave chingwa, uwane chekudya. Tichasimbiswawo, tichasimbana, tichifana Jesu pane rino pasi, rino pasi rechitema, ngatifambe naye, iye ndiye shamwari yeidi, anotungamira, tungamira. Dhanieri akafamba naJesu Muponesi, ainamata asingatyi. Haana kuwanda, ainamata pachena kuna Mambo Jesu. Tichasimbiswawo, tichasimbana, tichifana Jesu pane rino pasi, rino pasi rechitema, ngatifambe naye, iye ndiye shamwari yeidi, anotungamira, tungamira. Nesu ngatifambe naJesu tisingatyi, kutenda kwedu kuchasimbiswa. Panguva yakaoma achatipawo mashoko atichataura. Tichasimbiswawo, tichasimbana, tichafana Jesu pane rino pasi, rino pasi rechitema, ngatifambe naye, iye ndiye shamwari yeidi, anotungamira, tungamira. Tichasimbiswawo, tichasimbana, tichafana Jesu pane rino pasi, rino pasi rechitema, ngatifambe naye, iye ndiye shamwari yeidi, anotungamira, tungamira.